Vavari nhengo yedare repamusoro re-CCC vati haiwa pasi nezve-CCC taakuti pamberi neZANU-PF. Haiwa maita basa. Ndinotenda Your Excellency Honorable President Comrade Emerson Mnangagwa, my Vice President, Chairman of Party, my members ZANU-PF. Dinoti pamberi mberi ne ZANU-PF. Pamberi ne ZANU-PF. Pamberi ne kubatana. Nyika yedu inowapa. Zimbabwe inowapa. Aiwa ndimatirei. Pamberi ne ZANU-PF. Pasi ne Mando. Pasi ne CCC. Your Excellency, ndakaona kuti hazvina maturo taipupurutswa nemhepo. Your Excellency, tichibva tateera muna ye 2000 takateera tataona kuti hakuna zviriko, hakuna organization, hakuna structure, pati inorangwa nemunhu umwe chete. Ndikataya ndomatakana naya. Inini ndaakusiya izvi, ndaakudzokera kuZANU-PF kwandakabva. I am a product of the war of liberation and a liberation war TTV and a collaborator. Nasi Your Excellency vakati ndakudzokera kumusha. Ndichitarisa zvaitwa nehurumende yedu Your Excellency, road yeku-South Africa yo mushengenenge Japajapa redu rakanaka rakavakwa zvakanaka. Harare International Airport mushengenenge. New Parliament iyo, state of the art, mademu akawanda district hospitals. Kwese ndikati haiwazvo, ini ndakudzokera kune hurumende yakarongeka, hurumende yeZANU-PF. Aiwa ndinotenda Your Excellency, pamberi yeZANU-PF. Tinochibhina takawanda kudai. Mukomana aita mutete, haasi kupapinda apa. Nyika ito mwenye WhatsApp nezvesibhuku haana chainacho, haana kana chainacho, hakuna inzara yega yega. Aiwa ndazoka kuZANU-PF patinopiwa minda, mabhizinisi zvese zviripo kuZANU-PF. Pamberi yeZANU-PF. Thank you very much, Your Excellency, for giving me this opportunity to stand before hundreds of thousands. Hallelujah, vanhu vamwari nezita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Ana Mwari zvinoita chete, maita hino, maita basa.